Dzoe zvakare vana vaMwari tokuchingamizai kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Toda kutenda kune vazhinji vari kuteera chirongwa, vazhinji vari kubvunza mibvunzo, vazhinji vari kutumirawo dzimwe hama pama different platforms, pangava pama WhatsApp groups. I've come to realize kuti akawandisa magroups eWhatsApp ari kushewa zvinhu izvi, vamwe vari kusheya kuma Facebook pages avo, kuma groups avo. Sunungukai kuita izvozvo. Takataura isusu tikati hazvina macopyrights. Toda kuti as many people vanogona kunzwa shoko iri vasvikirwawo neshoko iroro. Invite many to this platform because hapangorina kunai pastor chete, pane zvimwe zvakawanda zvinobatsira vana vaMwari paplatform inoyi. Saka even vamuri kutumira mukaona vaita interest, invite them to Mandara Facebook platform. Vanodzidza zvimwe zvinhu zvakawanda zviri ipapo. Nhasi tiri kupindura mibvunzo zvakare wakabvunzwawo neimwe hama yedu, very short question, and ndichangotorawo maminutes mashoma kupindura. Ari kuti ye, konai pastor, ko makurwe anodyiwa here? Ndoda kudayira kuti vakateerera takamboita 2 or 3 lessons dzezvekudya mumashuromo, tichidzidza mubhaibheri. Bhaibheri rinonyatsa kudzidzisa kuti kudii pane zvekudya, poza unotaura zvakawanda, chekudya chibisi, ngapasana kutongai, zvakawanda-wanda. Takatozviita, takatoaverenga mavhesi iwayo kune vakapotswa nawo, munogona kuvatsvaga paplatform kana muri kuwashaya nekuti zvawandisa zvitaita so far. Just ask the question again, tinoiadressa futi, hazvina problem kudzokorora. Vanotaura vanototi dzokororo ine simba. Saka mubvunzo wati ko makurwe anodyiwa here? Tichangoverenga vhesi inopindura mubvunzo iwowo. Leviticus chapter 11 verse 20 to 22. Zvose zvina mapapiro zvichikambaira zvichifamba namakumbo mana zvinofanira kuva zvinhu zvinonyangadza kwamuri. Zvine mapapiro zvine makumbo mana zvinoita zvekukambaira zvine mapapiro zvinonyangadza. Verse 21. Asi izvi mungadya pakati pezvose zvina mapapiro zvichikambaira. Saka hazvisi zvese zvine mapapiro zvichikambaira zvinonyangadza. Pane zvimwe pakati peizvozvo mufamily iyoyo zviri kunzi asi izvi mungazvidya. Inzwai mutsauko uripo. Zvina makumbo pamusoro petsoka dzazvo azvinokwakuka nawo panyika. Manzwa difference? Patanga kutaurwa group zvine mapapiro zvinokambaira nemakumbo 4. Hanzi izvozvo zvinonyangadza, but pagroup iroro pane zvimwe zvine 4 makumbo zvozoita 2 mahombe to make a total of 6. But 6 yacho haana kuenzana ese, 4 madiki ekukambairisa, 2 mahombe azvinokwakuka nawo. Vanoziya mabva matoziya type yezvinhu zvacho. Regai tibva tatoverenga panapa. Hanzi panapa, ndizvo zvamungadya pakati pazvo. Marudzi ose emhashu, manga matoifungayo, grasshopper ine mapapiro 4 rozoita 2 mahombe, hombe yanobaya yaya rinoti kungwauka narakusimuka nawo, rikanzi mhashu nemarudzi ose echinjiki. Now chinjiki vakabata mabhaibheri echirungu iko zvino izvi ndo inonzi beetle, family yemabeetles. Makurwe ari mufamily yemabeetles, and makurwe ane 4 makumbo mashoma mapfupi ne2 aanokwakuka nawo. Makurwe atopinda apa, marudzi ose emabeetles including makurwe iwawo abvunzwa. Nemarudzi ebamba mukota itype yemhashu iyi, nemarudzi egwatakwata itype zvakare yemhashu. Saka zviri pachena, gurwe rinosatisfya zvakatsanangurwa naMwari. Makumbo 4 ekukambaira nawo plus 2 ekukwakuka nawo. Kunyange chikaita mapapiro chibhururuka hanzi izvozvo mungadye. But kana chingori ne 4 ekukambaira bedzi chisina 2 mahombe ekukwakuka, izvozvo hanzi zvinonyangadza. Sandofunga hama yedu yabvunza zvajeka, sunungukai henyu kudya makurwe enyu. Kana aripo sunungukai kudya, hapana chamunenge matadza. Amen.